Alright, ladies and gentlemen, back to back with Kumusha Podcast Show. Tadzoka Zakari Nasi takuwegira Young Fantan pa Johannesburg in Pretoria. Magadiko baba. Yo, madim koma. Balato boss chale magadiko. Zvirize wanga ndilumbo bata chichi. Zvazvite. Boseta masettings. Vaza chibaba izvi. Right. Yes, tichiri papo mukoma chale mati nhasi sezvo tina Fantan vanhu tombo wapanyaya dzese dzekwa Fantan here kana tombo wati muchidimbu. I think the best guys. Fantan munhu wandaziva for a long time. But problem ndekuti angozana chi online social media. But social media tingoonana mukati imomo. So what happened is I was in Zim, that was I think 3 weeks ago or so. And then practical kuti schedule atinoonda ainofambira zvakanaka and then Fantan mbazongota mwana mukoma kana ndaita sei ndapindira South Africa ndokubata and yes sir. So right now we are in South Africa, we are in Pretoria, and tinaye Fantan. Young Fantan. Fantan light kana kuti Young Fantan. Young Fantan. Okay, tichiri papo mukoma ko imimi rekuzvarwa munonzana. Alright, zitara ngitiko Nicholas Mbayiwa. Ndositara kuzvarwa iroro. Okay, makazvarwa kupi mukakurira kupi? Inini ndakazvarwa kunonzi kwaMuriwa. Ndo kumusha kwangu paMuriwa mission. Right, ndakazokurira ndangoti kubva grade 1 kusvika 7 ndakakurira kunonzi kurugare. Okay. From 1 to 4 ndakazoenda kuchitungwiza ndokwandiri kusvika izvezvi muri kuchitungwiza. Okay. Yeah, tichisvika ipapo saka timbonzwa kusvika panonzi zita rekuti Young Fantan zvinotanga sei? Because apa panditiri muchitungwiza ndoona muri kuraramira zvamanje takuda kuziva zita. Zvakaitika panapa muchidimbu ndezvekudai so. Ndaiimba mangoma kubva kudhara pachiri kutori kuchikoro magrade 7 kuti chitoimba mangomawo zvemaklasi zvimwe zvezve tedzerawo mangoma evanhu tichidai sei toita sei. Ndakazotanga kunzi Big Bone ndozita rangu randaimboimbisa kudhara. Okay. Saka zvakazoitika ndezvekuti 2017 ndakaita Big Bone. Yes sir. Sasa zvinoda kuti wakura wangu simba. Alright. Saka zvadaro ndezvekuti ndakazoenda kuChusport 2017 nanyora form 4. Ndasvika kuChusport kuya pandatosvikira kune ndakatoenda zuva rekutanga ndakanda rechi2 rechi3 vana mukoma vari busy nei pandazongosvikawo rimwe zuva mukoma Fantan wakatogara mustudio pane ridhimu raipindwa rainzi Zim Talent. Ndopandikatosvika pepe ndikatosvika ari makuseni ndakatotanga kutosvika ipapo unongoti pay studio mufana kunani mazuva ndichikuona pana unoita nezvinhu kana mukoma ndoimba nonzi Big Bone unoimba aiwa boys nyaya saka pazosinei Libho akabva tongosvikawo nguva iyo waise Libho tasaona zimufanira waise ndokana chimuona panapa chichichichi rikatimonzwa tandita sei ndopaiswa ridhimu raya rinonzi Zim Talent. Fandarowa my first trend freestyle rainzi kusimba. Rainzi nanzwa kusimba uchitaurwa Chusport monazi levels akapfeka vhesi rechiganazi Fantan achiita kunge afirwa nogogazi kabhegi kekwaRibe kane mabhotozi so kusimba pane type kusimba kuita chinotimba paita kusimba kwekuzvimba pabva paitawo kusimba kwemimba daro manje kumafanana vakabva anakirwa votopukuta kamera yawo hapo kumafanana mazuva vaita vakubatidzira kamera zvaivopukuta kamera yawo ndivototi vhidhiyo vatopedza kundorova vhidhiyo refreestyle robva ndatorirekodha song yaya paridhimu ndobva vatondiningirira saka nditorimo mustudio nditorekodha zvikanzi hamufana kungona kuti iwe unofana kunzi Junior Fantan. Junior Fantan because utori Fantan chaichai fana kutoita art kana kutobvisa hembe mpanhongo waise wakatoipa paart rako iyo zvekuti kona pakanzi Fantan MC Fantan artist mufana wangu combination inenge yakaipa ndakadai sinyaya mukoma ungarambe zitopona mukome ndikatibva ndatomota ngozviti Young Fantan kuseni ndichitodzoka kuChusport zvakaitika musi weWednesday
kusend president tudzoka choose ndakana pato newspaper kutonzi new young artist what sina tokandwa pa freestyle totrenda but this is social media ngasati nyatsosimba ngazita trending ngazita waitoona vaiziya nezvemedia totenderera pepe ichichichi saka chakazoitika maende chekuti inini nasina kusainawo juiceboard anombosaina ndingori mupfana wana mukoma kana nanhasi saka nangoti every show inongonwa nana mukoma ndoita sei nongonaya saka zvakazoitika maende zvoti inini ndakazochinja genre music andichaimbe zimdanzo ndakuimba afro. Okay, alright, chimbotiudza kuti iwo pawanga ruchusport and because kuchusport zvakuri patinonzwa pane mavisions akawanda and pana vanhu vanoti chusport yakandidzvanyirira ndichipa maweeks vaisandipa mari ndichienda kunoita mashows. Vamwe vanoti chusport ndo yakandisimudza kuti ndisvike pandiri panapa and ndaona zonzwisa kuti anoshanda sei vakomana vari kuchusport. How do they organize ichi chinoitika kuchusport? Kurekoda song kuchusport $100 kurekoda track chusport. Saka mona zvinoitika ndezvekuti kuchusport vana mukoma isusu tinoenda ikoko tine pressure tichitsvaga help maibata tinotoenda ikoko tine pressure kutsvaga help because ana mukoma ndo vanhu vacho mudhanzi. Alright. Ende zveipapo ke izvezvi music yacontrol media matezo aida kutaura chokwadi zimdanzo yacontrol chisport zvakaipa waitwa kanzwi kuri upcoming rekuchisport unongojipisa aiwa unongotori safe pazvinhu zvako maibata. Saka zvakazoitika maende zvekuti panenzwa nyama issues yevanhu aya ndikuti nasina basa nazvo because ndaitoda help ndindaitonetsa mukoma ndikupi kune show. Saka ndozvandakaona ndo zvinotoitika kuvanhu hobo but chinozoitika maende chiri munhu anozonongwara akurira wakuudzwa nevamwe vanhu kunza iwe kudyirwa mari. Zvinhu zvaya zvinotokonzereswa nevanhu kuti danzi munhu akagara umba kwake angangofunga kuti chizokuti ndidyira mari azviite. Pane mafiya kunzwe rinozongoti iwe wakapusa iwe wana mufanda nongoita mashows waitora mari. Isusu tisinotonokumbira mukoma ndikukumbirwa kuimba uzoona mukoma fantani munhu wekuti anokwanisa kutongoita kuti ngona pastage uperforma ari ega atori ega nelevels wake naribe wototora mari wotobaya pachi saka titori namukoma pasilo train iroro tikumburoti ungondipondorochi inini chinhu chakandisvitsa kuvanhu mashows ndakataura ndakasurviva from 2017 to 2020 ndichizikanwa nevanhu ndichiuraya dhanzi kumashows ndisina song engeri mustreet kana one pazvaitozikanwa nzi mukoma fantani vakanditi are you ready for young fantani raitozodaiva dhanzi rakutsva because inini kutanga kunyatsokwira pastage chaiyo zvekuuraya dhanzi ka ndakatangira pasoldier love commemoration yakaitwa inenge February achisoti 2009 pakafa soldier love akafa gore rino yakazoitwa the next day. Alright. Saka ndopandakatanga kundojudzwa mukoma fana ndopandakatanga kupinda vanhu saka bva ipapo ndakatoona kuti vanhu vakutonakirwa because inini ndakaningirina nasina kana pfungwa dzekubvisa hembe mukoma fana ndakati ndiri pakati pekuuraya dhanzi ikoko ine ndibva mukoma fana ndongonditi akuna yangu fantani bvisa hembe oiziya vangononditi pabe ndatoti pulo ndakunonopuwa mvura kuti ndinweka inzi mufana wangu watobvise hembe ndakazongoenda ndakazongonodzokera nokonfafa vanongonosumudza maoko bva ndatanga kuombera maoko kana bva ndatanga kuombera ndasiya mike pasi bva ndabvisa hembe vanotanga kuitenderedzazo vanhu vakanakirwa ndakabva ndatisa pastage kunzoire tsoke saka matisana ne4 masongo anga ndaitemba pastage yekudairira ndaine henzi michero kusimba nehenzi izvi ndopedza ndomasongo andaida saka ndangosvika ndorova foiwa saka chakazoitika maindi ndakazogadzira song inonzi different pattern after 3 shows. Song yainzi ndauya nedifferent pattern visa ndauya nedifferent pattern visa. Alright fanani ndambobvunza iwe song yaunoti iyi ndo yakandibudisa ndeipi yaunoti yakutanga changa yakanasa kuti iwe utanga kuzikana kuti vanhu vaita sing along right. Vanhu song yangu yavakazitanga ku masong aya nduta nezvafo aizikanwa kumashow vaitoti vanhu vangatonzwa kuti iyi song vaitoziva ndeye kuti kusimba vaisazonzwa malines epakati kuti kusimba vaibata song yakazondipinza
design inenge yatonye social media it was last year but one inonzi max ari kuko x andiganzira ndo song yakazondisvitsa muvanhu zvokuti ipapo ndaisatozone zvetiktok ndakatongoitawo song pandatongokandawo patiktok yaputika song yaputika vanhu pandatozona kuti right because ini pandakatanga kuinzwa song iyo atini know kuti ndiwe ndekonzwa ichingoiva especially vasikana ndo vakanyanyopusha song iyo patiktok zvinoitika patiktok manje masong hopo anorira patiktok ekuti vanhu vanenge vasingazivi kuti muridzi waye ndiani. The example ingori padhuze firstly ndeyekuti pane song inonzi shegu song ndemufesi wangu anonzi Mr Shegu pane mufesi uyu akatozozviti Mr Shegu after atozoona song yanga izikuzikanwa zita rake ranotoimbisa nderekuti Studman Studman ndo zita rake anoimbisa akatozozvipa zita rekuti Shegu after atozoona kuti vanhu vasitoziva kuti ndinekaimba song ine zvakatozomutorera time kuti vanhu vazive kuti ndizvotika patiktok pandive kuti panotrenda ka 30 seconds ende ka 30 seconds panogona pasangana zita remunhu kana kaklipi kako kasonga anongonongoswa picture kokandwa patiktok kobva katoputika ndozvinoitika pa saka pane pakutoda simba remunhu kuti iwe upushe song vanhu vazive song ndiani ndiyako because Shegu song yanga yakaputikana nemistake anga atoirekodha kudhara ndofazongoputikawo pavhari asi chimbonodza something paunobvisa hembe pepe anakumba kunyana ndichi muri kuona inini araitombotora fomus wako pamwe inyingori nayo kuti inini pamwe nyaya yati ndakatongokomborirwa wanizi mukuona inini maparenzi angu haana pressure maparenzi angu haana kana pressure maparenzi angu inini vanhu vekuti vanondisapota kusvika palevhuri kuti vanongonditi shamari ita zvokuita shamari ita zvokuita mutaro wangu inini hapana song yandoburitsa yasingavhiwe hakuna show yandoita yasingazoone anenge araona kuti haasi kunyadziziva haatomondudze futi kuti shamari ndakuona wanyadzira pakati anongonyarara zvinyadzi ndo zvinototrenda okay saka tidze ko pamaskits apa Young Fantan because inini kuti ndinatsokuziva to be honest ne handikamboti masongs andikanyanya kuona I can say maskits akawanda ndo andakaona kuti ndikuzoziva kuti kune munhu anonzi Young Fantan. So can you tell us more about the skits kuti zvifamba sei? Right. Zvinoitika panyaya dzemaskits mukomongo chakakosha muindustry yedu isusu kuzikanwa nevanhu. Okay. Aufani kuti ndinonzi Young Fantan unobvabvunzwa ndopi unotoona hausi kutozikanwa unoita manje imimi mungavashedze munhu podcast musingamuzivi saka chinoitika mumaskiti baibai ndechekuti ndisakanganwikwe nevanhu mastreets okay zvafanana najapresa keke japresa anoita maskits that's true japresa angu unopedza gore rese asina mubvira ita kana album but anenge ari mutrending japresa anoita maskits maprank machi kutoti vanhu vasakukanganwa industry yedu imukoma kune munhu kanganwiko kune vanhu vakakanganwiko aiwa mazimabwenzi anotokanganwa very quick ameno ndo vanhu vavakaita seizha kune vanhu vakakanga izvezvi atitombozoipfira dhenda ari kupi hapana ndozi hapana but munhu uyo akapisa endoflasting but haisi management haisi kungotadza kungozvimanage pamwe pacho inyaya yekuti vanhu vemuzimbabwe vanoita inonzi wave munhu haaramba achipisa zvafanana kana vanichichi cheche akauya ka1 after that shamwari vakambopisa vanhu vaire munzototyawo but kona vanhu vezimbabwe vanokanganwa saka ndakaona kuti right ndoita sei inini nditore talent remaskiti kuti kuchikoro changu changu ndaititiswa madhirama ndinotozvida zvemaskiti zvezve ine ndinotozvigona saka pandakatongoona kuti ndikuita maskiti ari kuonekwa ndakati right plus maskiti ndomaitira kukudza maaccounts angu okay like mafollowers tiktok neinstagram ndoda kuti zvigare zviri up to date inini ndinoposta skit every day izvezvi makatesa mfoni wangu une maskits more than 20 asati apostwa which means ndine 20 days chero ndisingashute ndichingoposta chete alright chinjanda kubvunza pamaskits apa unoita kunyora here kana unongofunga kuti tipa namba totanga tofunga kuti amana ayo bebiro ngaribhoko rine magaro unoita zvidaiso
maskits haanyorwe first wangu anonyanya kuti anaye anonzi MC Adama ndi MC wangana kuri kumusic ndi skits partner wangana turi maskits akatoraramba kakananga tombofunga maskits aitoma recorda mufoni right skit randina nhasi ndiri kuti chakachakani uye achadai saka ndakaona kuti ndingamuti anoita maskits vanhu vaiti zvinyadzi zvaisava zvinyadzi ndaimba music yevanhu but ndaimba ndakaisa maheadphones andozati maheadphones ane confusion yekuti ndinogona kunge ndiri kutoimba ndisingazikanonzi ndikuimbisa ukwanisa kunzwa voice rako unokuitoshedzera ize saka ndozvandaingozama kuda kuonesa vanhu kuti zvinhu izvo zvinoita se zvinoitika ndini one munhu anga ane art rake ega kumaskits saka ndakazoona kuti vanhu nenyaya yemusic yangu ininika yandoimba afro haina row haina chii ndakazongooneswa zvikazikona yangu fantani vanhu vanenge vakutya kubhuka achitorwe zvinyadzi zvafanana nechikoro chaiko kuti chikoro chikubhuke chinotanga kutasoti yangu fantani ndio zvinyadzi tasai maskits aka but maskits manje nepashoka inini zvinhu zvandakatogona kupatsanura zo kana ndichita zvesong ndikuita zvesong kana nda zvemaskits ndo zvemaskits mamwe anjo maskits andobatsira kuti ndipushe masong angu but ini chandakaona ndechekuti in a way maskits ane mari when it comes to social media and uri kupusha maskits uri kupusha music and which means uchatora mari kusocial media uchatora mari kumalive shows and cause chinonetsa ndechekuti most of my artists and vanobhesa nechinhu one ngobata ungoti anindoimba kana zvichimidzi kana siri mustudio hapana zvaari kuita aende kubasa hapana nechaanoita chaanongoti ndichingoti kana musi wazonzi pinda mustudio otopinda mustudio otoimba and but inini unoona pandakakuona ndakatoona kuti uri munhu wekuti anokwanisa kuita zvese ende ndo pane mari ukuona kuti murume wakwanisa kuita zvinhu zvese uchimidzi ndo mari pari pairi ndakatanga ndamaskits hakuna munhu asingandizivi as long as aine data as long as aine phone hakuna munhu asingandizivi ende vamwe vanhu vanotoshamisika itonzwa pastage ndichinzi are you ready for young fund kozva zvemaskits futi kumusic atozoimbawo alright yangufanani pane nyaya ya Libho ndindarata tabvunzirana ndada tobvunzawo something nai yangufanani ndimbotorera mukoma chimuti chimbonyazotudza nenyaya yekwalibho alright problem yangu itika ndekuti vanhu vakanyanya kunzwa palibho hamene ndopakanyanya kutrend yanuchi but song here was a diss track raPogba naLibho zvakaitika ndezvona iso ndikaenda kucup clash ka1 it was last year but 1 ndo panyatsotanga zvemacup clash zvako mazuva ano last year but 1 ndikaenda ka1 ndakuona kuti zvinofambiswa sei bva ndasvika ikoko bva ndakaburutsirwa musemifinal takasara tiri 4 inini naPogba Libho naAta Phoenix Ata saka ndakabva ndapo 1 Pogba Libho vapo 1 Ata ini Pogba ndiyakabva ndiburitsa Pogba ndiburitsa kudaro ndiye akazonowina chikapu saka zvakazoitika pabende zvekuti Pogba vachidzoka Pogba awina cup clash akagadzira district Pogba so remember song yake kunzokuti anangane nevanhu vaida kunangana navo yakabva yabatanzira nesu mukadzi ini andakana bhibhisa apaita patonangana daka kana wani ndezvebasa ndezvebasa inini ndakatozvitora sechi sebasa ndobva ndangoti haisi nyaya mangwara makise ndikunzwa Libho ariplan Pogba achisiwa futi inini senadaozizomadati Libho akatongokutangawo zvako ndobva ndati maya iye aifunga kuti pamwe ungoimbawo vaisa because haungangopfuure seartist ungopfuudza line rako ungorikana kuti mukoma seikalazo adai pasongo yako
saka njena anaita ndakavana nombo district rangu rakanangana navo vakomana vari 2 saka chakazoitika mai chakazonakidza mai necho district rangu rakatrenda kupfuura hours. Aiwa, alright mina inini ndanza narinzwa ndamborinzwa but handizoti washanza redeem rip but tokwanisa alright ampeka na stage redeem ndaramba filisa timozvinzwira kwezi zvonedza zvekuzo ngoza mara nyaya yakanetsa yedi pana patana beef Libho wangu Pogba wangu zvotodaro but panguva iyoyo but chinoitika mai ndecho zviri right mafans hafanira kufunga kuti tikuwirirana atiite mari ndo pamunoona pepe panoitika zvimaclash zvakona ngale nambida mafans hafanira kutofunga kuti idhiri kana chi vanofanira kutogaya kana kuti zvinakidze because mafans akangoti masikitsa aka hazvinakidze yes stage redeem hanzi young fan and commercial podcast show sinazobuda mune zvakanaka dhisiri yatorinzwira panda kamudari yes Simi young fan turn on the mic. Boss Chale right pull okay okay young fantan usati kana wakashatanga Pogba wakutozoona kuti akunga Didi ya Drogba sisingaoneke fanka zoba patombodi maski kuti uite robe pandakamwanza zvichinzi Pogba Paul ndikati apa makutotanga mutauro zvepamuromo izvi zvaingoda sauyo chimbogara ipasi hamusati manyindopedza handi mandidaidza kupedza stage sadhadza izvi ndopedza ndogona kupedza kuti ndogona kufura semadziwa okay makazvimanikidza karauna chipe uchangoramba uri upcoming Libho zvamwe zvakungotedzepedza ungasi. Yeah, I think I remember my lyrics. I remember my lyrics. My lyrics. That was too personal. No, that was too right. It's okay, fine. I see. Turakuti mimi mchizobva pano mchena umba kwenyu. Dauti muzonosecha district ra Libho. Musecha Libho itu. Musecha district ra Pogba. Munzwe kuti apano personal. But kana kuti mzara upcoming Libho apa. Iwoda kuti mukomana afi akaita aiwa that was then zvakatopera anoona kuti mukomana akatozoina cup clash nandina cup clash plus inindo was first time yangoenda cup clash and it was my last time going to cup clash but chimbotaura chokwadi fanda ndi vanhu wangu haunapera personal iri chimbotidzokora sati kana wakashatanga Pogba wakutozviona kuita kunga Didi ya Drogba first isingaoneke fangazo apatombodi maski kuti uite robe pandakumunza zvichinzi Pogba Paul ndikati apa makutotanga mutauro zvepamuromo izvi zvaingoda sauro ndogara ipasi saka ndikati manje ndopedza handi mandidaidza kupedza stage sadhadza izvi ndopedza vaona kupedza kuti ndogona kufura semadziwa manje ndopedza handi mandidaidza kupedza stage sadhadza izvi ndopedza ndogona kupedza kuti kupinda paridhim kuti okay vakazvimanikidza karauna chipe uchangoramba uri upcoming Libho zveni zvekungotodzetedza ungasipo ndichakusukisa nemapuletsi dozviripo pazvinozotanga huta nekuchema yecha sekemutema dzake dzaiti dzinomusema but dzinozongonyarawo kuseka chirema shamwari dzake apa panenge pindo personal bochitale muri chine apane kupaneka personal kare unoona sendi kuti personal Pogba in Libho music unoona sendi kuti personal fanda ndikuti zvinhu zvavaitaura wanzi Pogba waita sengeseke mutema Pogba mutema wangu mukoma kana takutoita zvemadhisi makamunzwa madhisi asojolava nakalasi matangari personal ona dasotaura nyaya dzekusazvara kwasojolava zvokuti nyika yese sojolava akatozofa achitosati
munowirirana sei maya ndivangu vanhu veve ayo ndikuti like una soja love akazoimba kuti akupinda pesinari uyu angatoona izvo hazisiri zvezvanzi ukona ukatoona totora nyaya dzemarecords personally mhino watofanika usisiri artist okay saunzati zvinoitwa tichi hondo inopera nechi nehondo dai Libho akanditi fight ka ndaiti mutochi fight but Libho akandikandira chimashoko bva nangu mudzosoro nechi alright hatimbodai so kuti iwo tomboti mukadzi waLibho tomboti Libho ane mukadzi womva wadanana pamwe ingati ex yako iwo andi womva ona uri kanda irororo zvinofamba sei zvinongaskandobudini aiwa zvakangofana nesituation yaHoliday Holiday akaroora musikana aidanana navhodzi patozotanga kutobuda mapictures but vhodzi asati amboimba nyaya iyo achiti iwo wakatora munhu but Holiday naro takanyanga vhodzi hanzi ola ndakanyanga vhodzi aiwa ima munombonere nyaya yekuti haana kuimba but akaburitsa masini musati mamunzosonga ya Holiday nekuti reruka kana mjolo wenyu wapera boys time mavideos zvikulikisa zvisire maidiots alright isazvo zviramba but what I'm saying is vhodzi haana kunopinda personal kuna Holiday haana kumbobvira zviri ndikuti iwewe tomboti iwewe ndiwe iwe naLibho takachitaura nenyaya anzani secolors nasoja love pakapindwa napersonal kuti secolors anga kutopinda personal itoriye kutoti inotobohwa pamusoja love aisotomufadza kuti asikuita mwana uribata cause I remember soja love aimba song yekuti hanzi mwari chichichichichi andi nenyaya yemwana andi but secolors paronda iroro ndopakunodzvanya and is it advisable chinozoitika paipai zvinhu zvacho ndezvemusic mukoma dakutarira ife zvinhu zvemusic zvinoperera kuchi chero yakanzi ipersonal yakaita seika nzwere zvofanira kuperera kuchi music but ndangofanda neno ndimbori neumwe mubvunzo kungori personal strictly for inini nditi ndikuramba kubvunza but I know kuti munhu munera nemuonero wake nditi neno ndine maonero angu but ndada ngubvunzawo personal according from your own point of view kuti unoona sei tikatarisa anonzi admire mamavi unomona sei which side as ari kuvarume kana kuti ari right chinzwa ndingobvunzirawo pakuti mukona inini mgoma ndiri munhu wemaskits munhu nemunhu ane art rake zvafana nepamapodcast chaipo chaipo kune vanoitira muroad kune vanoitira mudzimba kune mustudio kune vanoitira muchechi kune mamwe motikari chaipo riya iart rari ndira mamavi inini handizive nezvamamavi pachezvavo iwo ndinoziva ndichivaona kunze mamavi kana vachiita maskits vanenge vakapfeka zvinhu zvechikadzi but kana vari kumba kwavo vanenge vakapfeka zvinhu but kumanama avanga vapfeka zvechikadzi suti yeblack yes because uzwaika wai vanga vakapfeka zvinhu zvechikadzi manama aya aive ari eart ndezveart which means alright inini kana ndiri kuside remaskits zvakafanana nezvezvo ndikuziva nenyaya dzechikafu ndiri munhu anoda kudya zvokuti handina kana basa ndekudana nemunhu hauna basa nemunhu basa nechikafu hazvireve kuti handida asikana aiwa asikana ndotovada ende nditori nemusikana alright fana ndichimboti ndimbokubvunza ipapa kuti iwewe chimbofunga kuti momzo wako namudara wako and wapinda mudheni pamwe watobva uchechi varitokuona uchitora skit wakarova brand dress vanoti chii art alright kana ari munhu amira ingoma musakanoke zvenyu kana ari munhu anonzwisisa ka iart alright munosere munhu asinganzwisisi art ratikuita panapa akapfuura parodam andoshachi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 
maheadphone nemamaiki kana foni irapa rikutotora chi zvotoenda zvikutoita sei munhu akadarika pasingazive nezvepodcast ka anonotosvika chiuti boys ndaona vanhu vanopenga ka apenoti havanzwe here kana kuti ungaitotaura kaisa maheadphones aitotaura nyaya vakatogara zvavavani ivavo but bcause ungasinganzwisisi art vanhu vasingatonzwisisi art ramamavhiri areka vanotoona zvitoriwo zvekuita sei zvekupenga but vanotonzwisisa mamavhiri ano mafollowers akawandisa aiwa unoona kuti inini vese vavo
pengi Mama Vega and a problem now personally and like ndotoona maskits awo kubva kudhara ndotoona maskits awo and inyaya yangotaurika zvavana last time patatina Oriano we asked the same question exactly zvinhu zvaizvingofamba mastreets and hakusi kuti it's according to us and kana tichikubvunza asi kuti tikubvunza takazvimirira tekuti pana mwana uri padhuze nawo akaita saOriano tichimubvunza kuti Mama V ofa and ngatodzwa kuti aiwa munobo atone girlfriend atone baby ona saka inyaya kuti information atida kugather so that when patodzokera kuvanhu and zvafanira tikaposta video vanhu atone maonera mwana wanda kuna Mama V just because of you exactly orubata anyways aiwa ya Mama V adareka fanda chimotudzo muno mu South Africa mashows amurita muri promoter nani who are the promoters amuri kushandzana nao isusu munhu atichedza kunoku anonzi DJ Jimalo. Alright. DJ Jimalo ndiye anozana nanhu ake mabhawa. DJ Jimalo ndiye akatsvaga mashows. Alright. Matagire mashows kwese. Ndo kune bhawa repaningi. Shaona ndiye pananga la show ndo mari zakati. Alright. Big up to DJ Jimalo. Shout out to DJ Jimalo. Yes. Alright. But ndambonza chiti it's your first time in South Africa. This is my first time in South Africa. Kuri say chimbodza vanhu right pana mwana vasingatoa South Africa mwana South Libho so todaro but South kunongoda munhu akangorongeka okay iko kwacho kwakatongorongekawo okay South andingade angutaura much about South but ndingotaura maonera ndaita because ndanguva ndipana pa 2 days but zvanongonopa 2 days ndosangopupura wangu ndisazoziva ndakagara 1 month. Alright. But South Africa. But ungadi rogara 1 month. Maybe wapo mkano uti chimboramba uri kunoko. Ini mkomana utaura ife. Ini nezvogara unzonyika ndi. Auzvidi. Ini ndofarira Zimbabwe kupfuura zvimwe zvinhu zvese. Yes. Kwandiri free kuita zvandokwanisa kuita. Kunoku kunonetsa pakuti ndisingazivi kuti zvinhu zvepana zvinofambiswa sei. Isusu Zimbabwe titoziva kuti kwakata kubadzwe kamera. Kwakati kunobadzwa isusu tinotora maskisi chero patada manje kunototyiswa nomunhu ngobuda pastreet utongotora video vasungwa alright saka ati aridi izvozvo maizvo kuzvimbunyikidza kunoda free wakasununguka plus kuona music kunokanyatsopushika aiwa izvozvo vanhu vazhinji vandakavanzwa vanhu vazhinji vanobva kuHarare vachiimba vakasvika kunoko vanopera izvozvo vanokanganwikwa iko vausunyeko kunokuisurvive the fittest kakose vanhu vakaita siswa ndinotochema namukoma wangu Chifinu mukoma wangu Chifinu ndogara njoza mukoma dzokai mutange maworks kuzana mukoma Chifinu vanhu kuti vakatorira zvekutodaro but pakaya kuno mukoma asana mbona maworks ake ninganyipa saka in other words uzamadaro kuti iko kutongopusha maworks from South Africa kuti music yako kwanza kuteererawo Zimbabwe unasana music kuti upushe uchibva kuno kuchienda kuZimbabwe zvino so ora chero uri kuZimbabwe kwacho unasati chi ndopa unoona kuti Harare ine imwe simba rainaro munhu ari kwaMutare haakwanisi kurira kusvika palevel remunhu ari kuHarare azviti Zimbabwe Harare ine simba rakawanisa zvokuti vanhu vese vanoimba maHarare vakanzwa potika nhasi vanhu vangonotedza kuzotonzwa upi usamuchiona kuchipana nomukana kuti munhu akamborira anopera kuva mumwe zvichienda zvakadaro end of last year takazopedzera tana namadedido iripo zvabada taisatomboziva kuti kuchange kuno vanhu vakati this year hatuzoti chabudanani but takazoita indaptana nakona ngali malestomachuro takazoitana naCulture Love saka uzive kuti asi Culture Love ungamuise kumaartist kuvaimbi macomedian here kana kuti musician alright zvafa inini naCulture Love tiri maartist kuartist atiri kubvunza kuti uri kucomedy kuti warati atimbomiri iwe turi kuziva Culture Love ari kucomedy record ari kumusic plus iwe onaka iwe yangufanira when you are dealing with maskits unoita maskits kana uita zvemusic because music yako ukateerera mabhazi wangu achiti papanapo there is nothing more zvemaskits zvinodzuka pamusic ona Culture Love ngomada kutaura chokwadi pamberi paMwari Culture Love haninyatso understand alright
atrake kuti zvinofamba sei anozorambaina anotogona atori masongo arimo ndakaona ane imwe songo yakabuda ana vanchichi vaitadza kuti panenge pane rudo ruitika vari kupusha vari kudanana here kana songo yavakaita inonzi mugadhini yanguda kungofana neyawingia ndo songo yavaitongoitawo zvavo zvekuti anozodanana kana vadanana izvo zvakutozozikanwa navo vari tu ndinangarambire kaucha lavhu kuti adana navhani chichikutange ndinenge ndiri kuti zinozonyaya dzavo chozoti kana ndichibva panapa ka ndichongosanga nomunhu hauna podcast obva ti iwe chinyazotaurawo takanzotaura zvekuti chichinaninge wadanana right ichiri papo muri yezimbabwe not forgetting zvakare vanasauro vedu vanoita kuti podcast inge ichiendera mberi varipo vecharleston principal number 1 votreka in Kempton Park kune vaya vanoda kuprintisa anything vanoda kubrandisa motikari sound system remotikari riripo zvakare paaudio city panumber 25 N Street ndevamwe zvakare vanasauro vedu vanotibatsira kuti podcast inge ichiendera mberi. As we are there, we sign out. Thank you very much, Mure Zimbabwe. Without you, we are nothing, but with you, we are something. Yes. Nothing. Thank you, thank you. Bye. As we sign out. Thank you very much for hosting us, Boss Chale. Yes, sir. Thanks.